Hello, good people. We need to talk about Harare City Council. I think Kanormuna follow news in Kenya as well per social media. I think it has come to your attention that Harare City Council this week, I think it has issued 2 apologies coming from the misconduct of our city council workers. So obviously to some it may come as a shock, but to a small business owner like me, it's not a shock because we experience these things every day from Harare City Council. So panenge pane nyaya hapa kuti vanhu togona kuita hasha kuti no munhu anofana kungorakidzawo kuti munhu and staff achinzwisisawo sezvaitarisira munhu wese. Like pa one example of the video mai vaiva nemwana ari kurwara uya wokuti wanga waklemberwa motikari and mushando ukanzura wachairamba kunzwisisa and it. So mukachizvicherechedza nawo kuti munhu wese anenge akuti no it's the worker or the individual who has a problem. But I hold a different opinion because we have had so many encounters. I've come to appreciate that this is more of an institutional problem than my individual workers. Because mukachitarisa kuti azvina basa kuti ndeve licensing and compliance area, azvina basa kuti ndo vaya vanofamba vachisa order musiti ere andete kana kuti even vanouya kuzovhara mvura chaiyo kanzuru kana vanouya kuzocheka kuti tokucomply here nemamwe malicenses edu and stuff. Vanhu ivavo ukazonyatsochicherechedza unoti havasiri vane problem because kuna anenge achivasunda kunzoko. Ukaita an issue yekuti inozo-escalate kuti yakuda a senior or a supervisor of some sort, ndopa uno understand where I'm coming from. Ini ndakamboita experience nawo vanhu ivavo zvokuti even when we went to their offices ndakatona ndokurubva problem yese kuno kuti they behave like logic vanotokanda kuside uko chavari kungodzinganisana nacho chete vanenge vachida mari and this is very sad because this is what we have become as a country. So mukachizvitarisa nawo kuti ukanyatsa kucherechedza Harare City Council, you identify my problems. Ndingangoti 4 my problems atodautira ndizvo zvavolazi Harare City Council. Andika nyaya yekutanga yacho itongori pa poor government. So mukachicherechedza kuti kana ndichiti Harare City Council is one of the biggest examples you can use ye poor governance, unotarisa kuti in terms of service delivery it's poor. I think this is my personal opinion as well kuti Mafume will go down as the worst mayor of Harare. Because under his mayorship, Harare has been regressing like crazy. Harare yakutange growth point kwamurambinda and murgona mukachita sakuti even mama council workers acho including iye Mafume wacho vane mama scandal anditi abuse of office. Takaona Mafume try to be held accountable by the Parliamentary Accounting Committee. Achitadza to explain vari kuzviallocata mastands, vari kuzviallocata maproperty. They are doing all sorts of things, not just iye Mafume wacho, almost every councillor ari mucity council ndo zvavari kuita. So it's a whole institution that is rotten now, of which is so sad because there is nothing we can do and about that because akatongofane munhu akawerederwa paari pahabvi murikuona. But now it's reflecting downwards now because ngatasoti even attitude itorina meya chaiyo munhu kuti tarisai pawano interview chaipo the way he responds to questions kwaari it's more zvine ka pride mukati nepakuti hapana zvamunotongondiita, anopindura zvaafunga murikuona. Mukachitarisa kuti ma instances atasangana nawo like video iyaya ine munhu wecity council yaitrenda nezuro airova mudzimai mubengi uyaya, mukatasa response yapiwa necity council communications department ravo vari kutoblame mukadzi yekuti anzi akaruma munhu ndosaka akazorowa ende vari kutozvibvisa iwo paproblem yacho. Vari kuti munhu yanga asiri paduty anga ari off duty. So even if you are off duty, are you allowed to beat someone and murikuona? So they have normalized these things as well. It's just a poor government at a whole institutional level, which is so sad. And the second problem yandakaona zvangu inini kuti model wekushandiswa naHarare City Council irikuzoreva kuti my problems esaya akushape after this new bad culture, if I may put it that way. It's a revenue driven institution right now. So vari kuti vakaona mamotorists, vakaona matraders, vakaona small businesses and vari kuona sources of revenue instead of seeing us as citizens.
So mukachizvitasa kuti chingoripo ndechekuti tazowana something here at the end of the day, zvokuti kana kuri kushona tinoona ngoti vane mweya weshaisano kuti kana ndisina chandiri kuwana inini, I would rather make you suffer and lose. Ani muri kuona kana ukatenderera mutauni unokwanisa kubvumirana neni zvatiri kutaura izvi, ukaona chirwori chaya chinouya chiitorera vanhu mavhenda, vanenge vachismaila vachifara, unyatsoona kuti they are enjoying what they are doing. Then chimwe chinhu chandisinganyanya kufarira ipapo chinokuratidza kuti ndo pane nyaya yacho yese, vanotanga kutorowa vanhu vasati vatombotsanangura, vanotojamba murworo vaitorowa vanhu nemboma. Ani muri kuona. So it's just that these past 2 days people have been recording a lot of videos. Nemamwe akambobuda evanhu vesiti parking vachirohwa waiwa and stuff. Those are the few videos, but if you go mu CBD right now, you will see a lot of drama. Pese panotoya kanzoro, pamba chinokonzera ma-accidents, pamba chinotokwadza vanhu, pamba chinongorowa vanhu zvisina kuna direction. Ndakamboona pako pakabhana chirema chaya chinotengesa airtime pako pakabhana chache, akambobvutirwa zvinhu wheelchair yakaondomuka kwa munhu aitomitira izvozvo akatosimuka akatoenda, anoona akazobatsirwa nevanhu kusara achisimuka. So chinotongonzi hunhu chachapaisina why because vari kufokasa nekuti tikuda mari pauri. I once had a very bad experience in our 14, one of our offices in town. Vakauya lunch time, kwakubva wasvika pashopu pakavharwa, vanhu pavakadzoka kulunch vakatosvika mato neticket tsamba dzekusiti cancel dzokuti you need to pay us $300 because of non-displaying of your licenses as well. But asvika panhu pakakiwa zvinhu sezvo zvirimo, kuzotraya kuti reach out kwavari, it became complicated. Takutanga kuita musanguwa tichidriver tichienda ikoko, kunoti isusu tine zvinhu zvedu zvakakwana isusu, inyaya yekuti imi mauya palunch masvika pakavharwa wakutoissuwa matickets. That's how they are operating, because at the end of the day ingori nyaya yekuti tatora mari here, ngatisati kuparking kuri kuzoita noise dzese. Even wabhadhara 5 hours akakusvikira iwewe kana kuti pane 5 minutes dzawanonoka nadzo kuti urenyuwe kana kuti asenya vanotoclaim. Ndakaona umwe achinetsana futi nyaya yekuti hapatorina maparking bays acho chacho haana kutopendwa and stuff. Vakatanga kunetsana chinzi matsika line achinzi chindirakidza line racho haripo. Ani muri kuona. So unobva waona kuti kusanzwisisa kwawo ikoko kunovabatsira, because at the end of the day vana matargets avari kudzinganisa nawo. Ani muri kuona. Pamwe pacho havatani kudedza chirwori chaicha chinotakura motikari chaicha, nepamwe panhu pasi kutomboda zvese izvozvo. Ani muri kuona. So it becomes a very big problem, because it's coming from their mood vari kushanda nayo kuti they just want money, but pasina accountability, pasina service delivery as well. Then pane imwe nyaya yekuti now there is no clear distinction now, but the way the Harare City Council is doing their things, hapachina a clear distinction between an illegal thing and an informal thing, because varongotreata zvese zvakafanana. Business unonanga ritori informal but risiri a crime, but pavanosvika iwo kusongoharasa vanhu, kubotsura vanhu, vachitora zvinhu vachiita sei, and zvinhu izvozvo zvinonetsa kuti uzozvitrace, because even the officers themselves they don't identify themselves. Unongoona vatongouya vachitongokuharasai kuti okay, can you identify yourselves, mumbona nani mune ma-ID actually, they don't produce that. And the more yaunotanga kutokwesana kuti no, I need to be informed here, ndoda kuzana kudhilana nani suppose mutora zvinhu zvangu, ndipo vanozotanga kukuharasa vachikusunda nekukurova, and vashandi vekuHarare City Council havatani kurova vanhu mambama. For me personally, I think the Harare City Council itori worse than anazatarapi watinombokomplaina nawo wewe. Yeah, the Harare City Council is worse because they behave like thugs, like a mafia mu Harare City Council, mu Harare City meme. They behave like terrorists chaichaiwo, because vanoita pese pasvika Harare City Council pane chaos. Pachatoita noise pese pasvika Harare City Council panotozongoita noise chete. So I don't know kuti vanhu vanosvika papoint yekuti okay, what can be done kuti Harare City Council reform izive kuti they save the public, not the other way around. Ani muri kuona. Then wachitrainwawo zvekare kuti no, conduct yatinotasira ndeii haikona nhema dzatichudzwa namafumo kuti tatotraina vanhu ava tatoita so. No, unotasira conduct yake iye chaichai mafumo wacho anotoda training. Ma-officers awo, ma-executives awo, vanotodawo futi training. I think this is something we need to look at as Zimbabwe. Kana tiri serious senyika kuti we want to be a middle income economy by 2030. We really need to be serious as a country about this, because kana inofana unge iri standard yenyika Harare City ichibehave like this. What is happening kune mamwe ma-councils esai? Ani muri kuona azvizomake sense. Ani muri kuona. So I don't know kuti zvichaguma nepi kana zvichaitwa sei, especially now pekuti watoo mutemo kuti
kana vekanzuriwa vatopinda and stuff for 7 years hapana zvamunogona kuvaita, hamugone kuabvisa stuff. I don't know if there are other mechanisms put in place kuti pano panenge pachiita pakadai so pekuti we have an institution which is behaving like a political institution than a public institution. It becomes a problem as well. But hazviperi zvekumhanya zvekuRhara City Council ingori nyaya yekuti these are just videos that have come onto the public space, but there are a lot heinous and ugly things that are happening city medu zviri involving vanhu veCity Council, especially vane chekuita ne-enforcement ivava, vane chekuita ne-compliance and stuff. Yeah, these people, they are a problem. But chimwe chinhu chatofanira kubva taonesana zvekare futi, I think parecruitment yavo futi vanenge vanotongotarisa kuti une utsinye here, because naturally vashandi vekukanzuru nina hangu pamwe ndini ndinosangana navanhu vasiriwa sandambona munhu ari raite kuvashandi vekanzuru vandadhila nawo, aidha anogona kuchusa kusatongonzwisisa for the sake kusangoda kunzwisisa, kana kuti anogona kuti pakasatobhadharwa mari apa, you're not going to get a service, you're going to make your life miserable, and vanotokuudza kumeso kwako. Amona ndakambotorerwa motikari navanhu vekanzuru iyowa futi as well. It became so complicated for no reason zvokuti taisambofanira kusvika ipapo, but even trying to engage even vakuru vacho ndoda kuti vatori wese tonzi hamusatitambisire nguva, budai endai munodai mene. I think they don't appreciate offices dzavanonge vari kuti dzinoshanda sei. And now vanhu vari kuzouya mumastreets nawo maworkers avo kana maofficers avo, they are just reflecting the whole rottenness about Harare City Council. I hope kuti the Ministry of Local Governments will look into those things and they will do something about it, because one way or the other hatizodi kuti Harare City Council behave unge mafia, inofana kubehave like an institution, so that as a city is also we gain the respect that we deserve. Animurwana munhu wese wanomukana for development yekuti ushande usomare muhomwe, animurwana compliance dzichiiswa neuko vanhu vachiita compliant, yes as well, but iwo vachiziva kuti these are public offices. Harare City Council yoziva kuti they are a public institution, and kana iri executive yeHarare City Council vomira kuita throw under the bus vashandi vavo kana paitika mascandal akadai. Tasaimone macommunications ese aiitwa in all these scandals. Harare City Council is not taking responsibility. No, it's just throwing them under the bus. Tine imwe nyaya kuti zvekare vanhu vaya vekuchera makomba akazouraya vanhu aya, they were thrown under the bus by Harare City Council. But is it the individual workers or it's the employer? Animona pane nyaya, but one way or the other hapana zvatinogona kuita, and it kuonesana ende zvese kana zvaitwa zvapera. Idzi pfungwa dzangu, Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.